kuere. Anorambe isimbu mana sanpe hasha warumaziwa. Simba sanpe hasha. Simba sanpe hasha. Anakana kama na yandi muziri simbu ini. Asanpe hasha simbu. Aisi mota yatu kwenda nayo teti. Sapinde maisiri yoyi. Sia hii mota zawe. Kidayo. Ida mota miti yatu yana sia. Kitaure kuti mponde murowe. Unoponda ini. Vanhu ndavagadzirise mhepo yavo. Kana wabata chinhu chako chawabata, taura nguva ichiripo, handizvere? Mubatsire. Unopedza vana, unopedza dzinza, unopedza mhuri. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Tokwasai mose vateereri vadiwa vatariri pano paKuna She TV. Kusangana kwatiri kuita zvakare, tiri muguta repaMutare, imi muchitiona kwamuri. Ndinovimba muri kuitira zvakanaka. Nhasi ndine mukomana anonetsa kubata but zuva ranhasi tasangana nawo. Zvinenge zvakanaka kuti patinobudisa nyaya tipe mativi ose. Tipe mativi kune anenge achipomera mumwe, tipewo futi mativi kune anenge achipomerwa, kuti zviite balanced. Nekuti kazhinji munhu anenge achipomera tikangobudisa side rake zvinenge zvisiri fair. Zvakanaka kuti vanenge vachipomerwa ubva vakwanisa kutaura vachizvimiririra. Iyi nyaya background yenyaya yakauya kudare raChief Mutasa. KwaMutasa uku ndine hama yangu iri pano ichazviintroducer. Munhu akanga aunza mudare ndiye, but pakazotanga pakubuda nyaya dzakawanda dzimwe inenge hama yake achazotaura ukama hwake nemunhu aimupomera. Chief vazoti kana kuti Mambo Mutasa wakati ngatiende endai kunotsvaga mubatsiri kuna Mukodzanjira. Video ndinaro ndichazonge ndakukushowai. Vakaenda kwaMukodzanjira vachiteerera zvakanga zvataurwa naMambo. Chinhu chakanaka kuti vazhinji vanopotsa pakuti zvine zvataurwa naMambo havazonoiti, but ava vakomana vakanoita exactly zvataurwa naMambo. Ende pabva pabuda chokwadi. Nechokwadi chacho tichange tichitaura zuva ranhasi. Muchizvionera zvakataurwa. Ndichakuplayirai clip kakabva kwaMukodzanjira. Mobva mazoita judgment murimi. Asi kuti nditi pauri iwewe ndiwe waromba chidhoma chabvira kuuraya mwana. Papo kuitira ndikutaurana nezuva ranhasi. Ndikutaura na Chris kana kuti Robson Socha. Alright, Robson Socha. Asi pane zita rebasa raingotaura. Zita ndi Maskiri. Yeah, Maskiri. Vanhu vaiti Maskiri ndo rinonatsozikanwa iroro. Maskiri hatisi kuda kuti tinyanye kutenderera. Imimi nemunhu aikupomera yainyanya kupomera achiita zvehasha anongonzani? Anonzi Winter Socha. Anonzi Winter. Ukama hwenyu hwakamira sei naye? Munin'ina wamudhara wangu. Alright. Munin'ina wamudhara wenyu chaichai? Munin'ina wamudhara chaichai. Ndeweropa chaichai? Ndeweropa chaichai. Kosei aibva ainyanya kubva atokukomerera izvo kuti tonge pane chimwe chinhu chamakamutadzira here chekuti anobva atoti yowe yo? Chakaitika ndechekuti tashanda kumakomba. Alright. Saka kumakomba kuiwangane kwavashanda kwanga ne gomba ravo. Isi tashanda kwedu kune gomba redu. So taimboshanda kugomba kwavo. Saka gomba kwavo takatadza kuwirirana because aita zvezve kuti pakabuda mari. Aizoshandisa udzvinyiriri kumberi kwemari iyoyo achinetsana nevanhu. Okay. Saka ndo patakabva kugomba kwake patanovhura rani? Patanovhura redu gomba. Tavhura redu gomba isusu. Kwatakamusiya kwego akabva atangonetsana nevamwe vanin'ina vacho vanabamun'ina vangu arikoko kana Neva Socha na Prosper Mapfumo. Ana Prosper Mapfumo vakabva vatiza ikokoko. Chibva vauya kwatiri isusu vakati atipe basa chichisezo makavhura gomba renyu makasvika karechi pabhandi. Patati hapana chakaipa, muri vanhu vechi muri vanhu veukama, ndibva tavaisa pabasa. Saka tavaisa pabasa kugomba kwaishanda iye negomba redu zvakabva zvanoita different yekuti isusu takawira muadhite main handiti. Iye kwanga ari angangoriwo mabhandi ekuti unoshanda kana 4 weeks raita sei rapera. Saka akabva atanga futi kudzoka. Uya kugomba kwedu achiti ndikudawo basa, ndikati ndikwanise kushanda nemi because imi mamugoni kutaura. Saka ndofunga akauya twice pagomba ndichiti ndikamuona ndaitiza. Chikapazoya umwe anonzi senior so patinoti ganazi mundara, so ndiakazoya akanditi ona iwo ungarasira hama nekuda kwezvichero handiti. Ndibaba wako ndowedzinza watori waise pabasa.
So ndavaisa pabasa apa tanga chiri kushanda tiri under company tashanda ne Better Brands. Alright. Saka tishanda ne Better Brands kudaro takati shandei ndava nanyatsoona kuti pana papa semari kubuda hayo but kuti ningoja ndega zvitezei azviite uvuishiwana mundaraunda ndavapinza mashift ndichirwachi demo. Saka ndabva ndavachinja ndakati no nyaya iripo panapa ndeyekuti takushanda takadai imimi chizvimirira imega sisina kana chandoda padi pamuri either maenda kuchigayo either mabuda sei mariyo ndiyani ndengibva tanga kushanda. Saka tashanda zvezo kuti tikadaenda kuchigayo kuaway taita game rekudhisa mari rere kumagadi towatanzi buda izvi sokasira kuti musabata. Saka mudhara manje vakazoshandisa chikawadi chekuti vakabvabatwa nemagadi vabatwa nemagadi vatiza kudaro magadi aya akabva ndifonera zikanzi udzere winter socha tabude nechi nematombo pamai. Ndikati handisiri ini zikanzi kana zvakadaro goti takuvhara bhozi winter socha atinetsa akambotinetsa kuruzende uye futi otanga kutinetsa kunokuradza kuti mimi vanhu kwasocha munodi hamuna kurongeka. Ndobva ndati kuti kudaro zikanzi ndofunga ndakamufonera mudhara wangu akamboninyepera kuti ndiri kuchechi iye ari kuchigaya. Ndakamutsvaga nemota kusvika ndasvika pachigaya panga ari kubvambotiza kubva namusango. So ndaenda pai ndakasvika ndobva ndasvika ndinoona madhaga awo aishanda ndobva ndamatora ndobva ndatora godhi racho ranga riri ipapo ndafamba naro godhi rariya ndakabva ndangoenda kumba kwawo ndangosvika ndichisiya mari dzemuriwo sezvo wanga waita sei wanga watiza. Saka pawakanzwa kuti ndozvandaita nekutiza kwanga waita wakabva waenda kumaini kwausvika waunorova mugadhi wemaini. Nyaya ikanetsa svika ndashedzwa kumaini kwacho kuofisi ndakutanga kubvunzwa zvandaibvunzwa zikanzi beta tivhare maini yenyu. Ndata kuvhara maini nokuda kwemunhu here wandakatora ndikaisa pabasa ndakatorawo munhu ndichiti kutora hama but asifanodi sifani kudaro. Ndofunga nyaya ikasvika pakuzondibuditsisa mari. Then zvadaro mudhara wangu ndakabva ndanyatsoona kuti tepe unhu waari kuita ivhenji rakashanda nehama varingonetsana kubva kugomba kwanga vari. Ndakabva ndangodecide ndikati kuti ndishande in peace panapa zviri nani mudhara ndovabvise panapa. Ndakabva ndavadzinga basa wakabva wafonera mudhara kumusha achimuti mukoma imimi nyaya iripo ndekuti mukoma nandidzinga basa. Saka ini ndofaire nenhamo iye aripo zvikanzi ona iwo kana uchitadza kuwirirana nevana uri ndiwo baba unongoda kumbotora kudii watadza here kugadzirisawo unhu wako sababa kuitira uite chiremerera kune vana. Ndofunga akabva atanga kushaudha mudhara obva anditi ngaachirega kudzoka pagomba ipapapo. Tagara mudhara manje akabva azodzoka futi back achiti vana vangu kukanganisa chichi ndadzoka ndoda kuuya kubasa. Ndobva ndamuti nyaya inoitika ndeyekuti chitange mafona kwamakaita sei kwamakandofona kuna mukoma wenyu kwemaodzoti ndafunga ndiyanane nevana kana muchinge mapiwa authority koko tichizotaura nyaya yopera paground. Ndofunga afona pai nyaya ikataurika sekudaro ndikasvika pakukwadzosa futi kukwadzosa kubasa. Ndavadzosa kubasa ndofunga takashanda chipo che3 weeks chobva panzi mamainzi ese tools down mamire kuita sei mamire kushanda. Ndobva ndaenda kunyanga kwandakaenda kunonzi kuchiwe chama kunonzi kuchiwe kwatakaenda kunyanga kwe kudarika kuri wangu kumberi kunonzi kwa Superman ndwanzira. Saka tasvika takashanda. Saka kugomba kwabva kasara uchipinda mapocha uchipinda mapocha kudaro kwabva kwapinda mapocha mugomba. Ndofunga dhera taiuya takabva tafonera kunzi maini menyu mukunzi mune munhu akawira mumvura. Musitoripo muri kunyanga? Tisipo ndandiri kunyanga. Munhu akawira chirudzi mvura zikanzi kasirai maini yenyu inogona kudii inogona kuvhara. Ndobva ndauya ndobva ndasvika vanhu vanobata mashefu. Ndobva ndati ndonyaya iriko chichi zikanzi wangofunga kudii. Ndikati the best way nyaya iri tatiendese mapurisa. Ndofunga ndakaendesa kumapurisa chibva nditi munhu achakuoneka. Ndikati ndakamboita zvokunzwa takawira mumvura zikanzi unogona kumbotuma vanhu unotarisa kuti zvishuwa here munhu akawira mvura kana kuti vanhu vandakatuma vakabuda vachiti basa hapana. Ndofunga in 4 days time ndakabva ndatuma futi vanhu because ndanga ndapiwa mazuva aya zikanzi anobuda. Chibva ndavatuma pasi bva vanopinda bva vati zvechokwadi munhu aripo pasi. Ndobva ndati
munhu akambopinda sei ndofunga pane mugweja akantipira zvikanzi no pane munhu anonzi Mr Banda ndiyakaita sei ndiyani vanhu vaipinza pasi pamusipo imimi because mudare anga akanzi anofanira kushanda kumaini kwedu achitarisa kuti tikumaina zvakanaka rebozi underground main ihombe hapasi kurwa makumbo here kuitira kuti risk anditika saka ndofunga iye ndiye akasara achingopinza vanhu zvemunyati yake ndo vanhu vakapinda nemunhu akawira mumvura kubva afa ndofunga zvadaro ndakabva ndaenda kupolisi munhu obva atorwa obva aenda kupolisi ndobva ndavata nyaya iripo ndeyekuti enda kusiyira nyaya mumaoko mani menyu because inini kufa kwemunhu kupinda kwavanhu maina anachandikuita sei chandikuziva because saka nditimire kuita sei mushanda saka zvadaro baibai munhu akanopinda zveshuwa vakanopinda mumaini chobva vabudisa munhu variwo underband chobva taenda kwatakaenda ndofunga ndakanobhadhara zvaidiwa kuchipatara ndobva ndabva vanzi chiende munoripota kupolisi saka vachinoripota kupolisi vakabva vasvika vabatwa vese chobva vanzi nyaya iripo ndekuti ngatimirire kuchene ndofunga dzana dziri kuma 12 dzeusiku chobva vachengeta kusvika kwachene nandiri kumba zvangu kwachena paipai ndobva vashedzerwa komana homeside chobva watorohwa vakarohwa zvakanyanya ini ndakandisipo varohwa kudaro ndofunga ndakazofonerwa ndiri kudanga mvura svikanzi nyaya iripo ndeyekuti kunoku kutsvagwa nepolisi pamba pako pasvika twice dickers ndobva ndati ndivanani chibva ndiudza ndobva ndati alright regai ndiuye ndofunga ndakauya ndobva ndangosvika kunozvipereka polisi hamunambotiza hamunambodii handina ndakatosvikako nditori nemapics acho ndiripo ndakatosvikako chobva ndibvunza zvakaitika vanhu vatsanangurira andirika chobva nditi tachifunga pamwe vakomana vari kuitira sei vari kutinyepera anyway kana zvinhu zviri fei but tichamirira postmortem ndechataura kuti munhu akapondwa here kana kuti haana ndofunga munhu akabva anoitwa postmortem ubva anoona kuti munhu haana kudii anopondwa but akafa zvezvo kuti anga akadhakwa saka otherwise doro rakamukurira remvura kana kuti anga asingagoni kudii anga asingagoni kuswima saka ndonyaya yakaita sei ndonyaya yakaitika kudaro vabereki vacho vemunhu vakazouya kupolisi chobva vasvika bva vatangochema hatina chatinacho chichi manafonerwa futi mapurisa vaibva ndasvika chobva vandipa go ahead saka ona nyaya iripo ndekuti isusu tikashayikirwa munharaunda tinotarisira kuti munhu akashayikira achinzi ashayikira kuchiitiko chake unofanira kuisa help andirika unokwanisa kuvabatsira ndofunga ndakavabatsira kubva kuchikafu ndikavajoinera kafinarwa polisi kanonzi so John Kaikai bhadhara zvese zvaidiwa ndikaita zvese zvaidiwa umbokwa huni chichi zvese ndakaita chobva wakwanisa kuradzika munhu wavo then munhu wechi2 aitaura kunzi akafira futi kugomba kwedu isusu haana kufa achishanda mumaoko medu isusu munhu zvakaitika ndezvekuti pane gomba raishanda riri pasaidi pedu rakabokera mugomba medu saka rakabva racollapse kumusoro vanhu vobva vatiza vabuda nemugomba nemedu isusu vabuda nemedu ndofunga muridzi wacho anonzi Collins akazouya kwandiri akanditi ndachikumbira kuti zvandakashanda ndikwanisa kubudisa nogomba nogomba kwako ndobva ndambomuti mune matombo angu arimo otherwise ndokwanisa kutanga ndabuditsa angu because pakuda kubuditsa ako ngonobatanidza neangu muso ndakaswera ndichibuditsa angu andirika ndabuditsa angu inini mangwana acho chobva achindifonera zvikanzi ndauda kubuditsa matombo yandaita seni vandati enda unoronga vanhu vakwanditakura matombo saka paopposite pacho pamba negomba futi romwe ainzi Mutsomekwa saka ndakabva ndanosvika kumaini kwekwe vanhu vachitotakura matombo emukomana anonzi Collins vaitakurira pasi saka ndasvika baibai ndakabva ndanoudzwa nemunhu ari kubuda pasi zvikanzi vanhu vakubora apa vakutobokera mumaini ende pavakubokera vangona kuwira mvura saka hapasi safe dai maudza vamira kuti sei kumaina ndofunga ndakabva ndashedza vakomana kuproduction kumaini chobva wauya chobva ndavaudza vakomana varipo ndikati vakomana vanyaripo ndekuti vakubokera mumaini but pavakuda kubokera pasi hapasi safe saka ndoita sei ndikati the best way ndeyekuti ngavamire kuita sei kushanda kana pane pamwe pavanokwanisa kuzoshandawo ngavashande but inhansi kuona zviri safe kuti vamaini apa vangonotsvaga kumwe kunovhura kwaunovhura maini saka okay no problem zvadaro baibai ndofunga vakomana ivo vakashandisa kahunu kekuti akutivharira kuti iye aite mari sisi tisaite mari tichiri nevanhu veproduction uye takamira vakomana vakabva vaenda bva vanorova mahora anditika vaiva vangatamisa kuti vakuda kubokera saka pavakanorowa mahora akarowa akabva anoafekta mwe mpana so zita rake ndakangana wangu mpana iyeye
akabva anorohwa nemablock akarohwa nemahora obva anodonha handiti ofuishwa aitakura masagani aCollins wewe. Saka ndopakabuda mumwe mupani achindiudza kuti no vakomana vaya vanga muchitsura vaita sei varohwa mahora vauraya munhu. Akauraya munhu paizwi kanzi pasi ndopatakanzi nevakomana production vakomana bvashedza zikanzi hapana ari kutiza panapa mambotsurwa imimi. Saka mukuzvifambisa sei handitika zvadaro ndofunga vakomana vai tikavacapture zveshuwa tikati no zvikuitika ndezvekuti isusu kuintrance kwedu hatisi kuda kuti kubuda nemunhu because munhu anofira mumaoko edu isusu handitika. Imimi naCollins angachifambirwa nemasaga ndimuchaziva kuti munhu anobuda sei uye muchazifambisa sei kusvika kupolisi kusvika kuhama dzake. Zveshuwa vakomana production vakauya nevakurukuru vanga varipo papakaita sei vakasvika munhu akabuditswa nekugomba rere ranga radhura mahora rere raana mutsomeko wacho abuda munhu wewe vakabva vatakura munhu wabvaenda naye kupolisi vasvika bva vatsanangura zvakaitika chobva takura munhu wabvaendesa chipatara chobva hama dzemunhu webva dzazouya hama dzemunhu dzauya ndofunga vakatangwarwa machajisa vakarohwa here chobva vanoremerwa pakubuditsa mari chobva vazoya kwandiri vakanditi no shama taremerwa haukwanisi here kuisawo ruoko rako pachiri handirika ndofunga ndakazokwanisa kuvabatsira wangu $700 ndiye ndakavapa nyika ndavapa $700 vakazonopedza zvinhu zvavakaita sei vakadaro so zvadaro takabva tati shande tashanda paipai ndakabva ndabuda ini chienda kuHarare ndichinoita service pamota yangu because nani neBenz yesilver. Saka ndakanoita service ndiri koko ndaita service pakudzoka nandine chikwereti chevanhu vanga vari kumaini saka vakabva vatanga kundifonera kuti toda kubuda. Saka pakudzoka paipai speed yandaifamba nayo zveshuwa ndaifamba ndairova ma240 260 handiti nandine E350 Benz rere ndichiuya kudaro ndakusvika paDragons apo pane kaHonda Fit kaibuda amino kuside uku kuti maprazi amino ndeke kambani ipi kaHonda Fit kavo. Saka ndofunga munhu akuda unobuda mutara ndakamurovera bhero I think kuti haana urinza because ane vanhu vaicommunicata navo vanga vakamira muside meroad. Zvakabva zvaitika ndezvekuti ndakunosvika ndakabva ndati haregeni munzvenga nomene andakada unomuzvenga iye akabva anorova mafuta avhunduka akananga kupi akananga ikoko ndopandakamurova 2 madro one side handiti I think kuti kumurova kwandakamita ndopandakangogumira kuita sei kuziva ipapapo kuti ndangorwana nemota chete. Then the following day racho kuma6 ndopandakapepuka ini ndiri muchipatara ndichitobvunza kuti ko chichaitika chichi saka vanhu adzikama chichi chazokudza kuti chii ndofunga handaumbozviona ipapo ndakakuvara bo ndaingotaura ndakangobuditsa pamusoro. Saka pandakazozviona ndakakuvara ndakazobuditsa maoko ndopandakaona maoko akaita black neropa ndobva vauya paipai vanhu vanga vachitaura nezvavo kuti vachanditsanangurira zvakafamba sei. Ndofunga vakauya kusanganisira mukomana iyeyo. Saka vauya vakasvika vakanditsanangurira zvakaitika ofishi zvakaitika zvacho havanambondudza kuti pakafiwa kana kuti shamwari yangu yanga nayo yakafa havanaita sei havanondudza vaindaidhira. Ndofunga ndakabva ndabuda muchipatara ndabva noiswa simbi pagumbo apa ndakabva ndaenda Kumba. So Winter Soldier aiuya Pamba daily handitika achiita akauya Pamba kutandara namuchembere paipai obuda waita sei oenda handiti. Saka pakaenda kubasa kwangu ini nakabva asvika zvikanzi kuromba kwaida kumuuraya chichi achitaura kubasa. Saka pakauya Kumba paipai ndakabva ndazvudzwa pafoni ndobva ndatanga futi kumubvunza ndakati simudhara imimi muri kutaura niye kuti ini ndakaromba kuromba kwangu makaunzwa papi uye even chero pandatenga mota dzingani uye imimi kubva mashanda neni pagomba pangu mota dzingani dzamatenga mukatorerwa nemapurisa ndichimubvunza kanzi vanhu vanongaida kutipesanisa paukama chichi ndobva ndati bata zvinodaro ingava nemukuswera mune maprofita akudi kuvudza ndakaita sei ndakaromba handiti. Sikanzi aiwa vanhu vanongaida kutipesanisa paukama chichi ndofunga ndakagara Pamba 2 weeks handiti ndagara Pamba 2 weeks ndasingakwanisi kana kumuka kana kudii ndaingoswera ndakaita sei ndakarara.
So ndakarara kudaro ana Muchembere wakabva vaenda ungazondiona. Vaenda ndofunga pakaita chipo che 3 weeks. 3 weeks dzakaitika idzi ndakabva ndatanga kutombobuda zvezonanda kufamba nemadromu. Ndabva ndagarisa ndisingaende kubasa. Saka ndachikumbira kuti mfana hambo ndiperekedzawo kubasa. Wakabva ndibatirana vandipinza mota vandarara mumota vandararisa City. Taenda kumusoro kuya. Ndiri kumusoro ndakabva ndafonerwa zikanzi mwana wamudhara kudi akurwara. Ndakati ari kupi? Zikanzi ari kuchechi. Ndakati no, kana mwana achirwara ari kuchechi zvinofana kuperera kupi? Zvinofana kuperera kuchechi. Haisi nyaya. So ari kuchechi kokoko. Anzi muprofita wakabva waudza here anonzi Endbai kuti tore mwana muende naye kupi? Muende naye kuchipatara. So enda naye kuchipatara ndopaka pasvika mwana kuchipatara abva sei? Abva ashaika. Kubva tachitaura tese pafoni. Ko mwana asheka chirudzi zikanzi mwana igomera. But tanga tane mazuva mwana achigomera tanga takanzi tiende naye kuchipatara but ansati taenda naye. Ndikati ko maichengeterei kugomera kwemwana munaye? Zikanzi ndafunga pamwe zvopera sezvo zvinomboitika kuvana. Saka ndakabva ndangofungira kuti pamwe mudhara kwaakamboenda akapochawo sezvo munhu wechirume. Saka zvadaro pai ndofunga ndakarara kumba. Pana wakomana wakauya chobva kubasa. Wakomana wakaenda kubasa akatora zvinhu zvebasa pamba pangu inini chobva kubasa. Aenda kubasa vane mudhara wakaenda iwe chikuru so. Saka matoshanda isusu underground mune imwe shaft irimo andire. Shaft yekuidzika it's almost 30 meters. Andire. Saka mudhara ndofunga mazvese vachishanda wakomana nemudhara wangasinga mupinze mumaini. Ofuisha ngari munhu wechikuru. Andozona. Mudhara yasinga mupinze mumaini saka J1 wakabva ati mudhara mimi dzika munotochengetera matombo basa. Right. Ofuishi ndasingaziva wangu ndozvikuitika kugara pasi. Agara pasi mudhara uya. Pakunomubuditsa. Amene kuti chakaitika. Sezvo iwe ngotaurawo zvokuti anzi mudhara uya ane kakurwara rakaita sei? Kaita here. Pakumubuditsa vachimubuditsa pai vachimukiringa iwo timu racho. Ndofunga mudhara uya anzi akazotsvedza here akubuda kunze. Akuda kutora saga ranga akaruma pamuromo kuti atambidze vanhu. Akabva atsvedza patambo. Obva anorwera padombo. Obva ashaika mudhara uya. Andozona. Hama dzacho dzikauya futi dzanzwa chiitiko kuitika kwachakaita sei? Kwachakaitika. Asi kuya kwadzakaita dzinosvikira kwandiri dzakasvikira kuna wakomana naGanasi. Chobva watanga kupawo zvichemo zvavo vachidawo help nei. Wakomana bva wandifonera bva wandiudza ndati anoona ini nani chandikudai chandikukwanisa kuita. Ufuichi ndakatorara handisati ndatombodii. Vabatsirei andiri. Zviri kudiwa zvacho muita sei? Muita bho zvino handisati ndagona kufamba. Zvosho wakomana wakakwanisa kuita zvinhu zvipi? Izvozvo mudhara akatakurwa akaendwa naye. Andozona. Saka aendwa naye kudaro netimaspeech tanga ndakunzwa namudhara wangu nekudzoka kwanga akaita pabasa according nekutaura kwanga akaita nemudhara anonzi senior. Andiri. Zvakabva zvanondibata manje kuti mudhara kana achindishatisa zita sezvakadai so iye achishanda pabasa pangu ofuicha achiti pakarombwa but yarupinda pakaita sei? Saka aitoshandawo pakadaro. Aitoshanda pamaini papo. Akatotenga mota pamaini papi? Pamaini papo. Mazvona. Achita zvezvo kuti akabuda nawo akaenda nawo away. Akasvika kweko akabuda mari. Aibva atanga kunyepa nezita rangu kuti masikira kuda mari yake apa. Saka tanga tambobvisa mari yani? Mari yamasikiri. So zvakaita kuti amakane nevanhu izvozvo. But angatenga mota yeblack so. Alright. Ndo zvakaitika. Saka zvadaro mudhara wakabva watanga kungorwa kuti maspeech tawo muvanhu kuti masikira akadya mwana wangu. Amazona ndasanda ndatenga mota. Ofuichina ndine motoro yakwanisa it's almost 10 to 15 matengi. Ndanga ndinayo nini. Saka mudhara watanga kuti ndakadya mwana wangu. Ndipo ndakasvika kufona kuno mukoma wacho ndikati kuno mudhara ndishatisa zita mara ini. Saka inini kuti ndichene kana ndafunga kuti ndikaenda kwa mambo. Tikaenda kwa mambo isusu tikanotsanangura nyaya iyi. I think tichazotorwa toendawo kwatinofambawo chokwadi chobuda pachena. Ora saka imaito ndimakatoendesa nyaya kwa mambo. Ndini ndakaendesa nyaya kwa mambo according vabereki vangu inini. Vakanditi kana uchingoenda koko tifonera toita sei? Towe. Zvichwa ndakavafonera ndikatumira mari dzebhazi vakaita sei? Vakauya tikaenda kwa mambo.
taenda kwa mambo kuya ndakasvika ndikamhangara nyaya yangu chibva ati ano pane nyaya dzakawanda dzatoda kutonga anditi saka yenyu inogona kunonoka kupinda ndofunga ndakapa chichemo zisingaiti svika vanditaura tichirege tichiita kuti mimi chitanga kupinda ndofunga tanopinda paipai ndakanotaura matauriro andakaita asi matauriro andakaita ndakangononangana nekuti ano baba wangu vari kunditi ndakaromba uye ndini ndakaja mwana wavo unotaura background anotaura background yezvinhu zvese because chandaida nini chekuti pangobuda urombo wani wangu inini chete handiti pavanhu saka ndanotaura daro ndofunga mudhara vane kutaura kwavo kwavakazoita hwavo kwanga kwava kuzosiyana nezvandaita sei nezvandataura pawakatanga kutaura nyaya dzekumaini nenyaya yevanhu vakafa kuaccident idzi ndopakabva patanga kubatanidza nyaya dzedu sakanzi ano nyama irowera padumbu handitika ofishi nini zvevanhu vakaita maaccident neinini ndakasati ndazita sei ndazviinvolva panyaya plus inini hangu ndiri munhu anongoenda mapostori neinini handitika handakubvira ndakamboudzawo inini kuti kuna vanhu vekumaini vakuzodii ndofunga zvadaro paipai takatongwa tobva taenda pane n'anga yekutanga sita handidzizive n'anga yakanotsanangura kwayo yanga ine kakutenderera kayaita sei kayaiita kusvika ndanyatsoona kuti inenge kurebesa munamari n'anga iyi ndobva ndanobvunza ini ndikati ano pamusoro zvingaita kunge zifi like munenge muri kurebesa nyaya kana kudii panapa kugara kwatakaita panapa hatisi kutodii asi kutowirirana ndokumbirobvunza kuti patiri 3 varidzogomba vari panapa pane akabata here kana kuti akaromba ndofunga vakanodaira vakati ano maonero andikuita nini pamura pano ndikuona kana akabata kana kadii kana akaromba ndobva ndati okay ndozvangada kuti ndozvangada kuti ndizive chete saka mudhara wangu manje takagara ipapo anenge amakakuvhundukira kayangoita nyaya zvokuti mabatiro anga kuti nyaya aita kunge ndiye atomuridzi wedare handitika but izvozvo zvakangoramba zvichingondishoka kuti waiziti mudhara uyu arongoramba achingoita sei achingovhunduka ndofunga zvadaro nyaya iyi yakabva yangonopera yakaita sei yakadaro yapera yakadaro takabva taenda kunharaunda kwatinogara kupenhalonga handitika saka ndakabva ndaona mudhara uya manje nyaya dzake dzingoramba dzingopinda muvanhu ndopa ndakabva ndatsvaga mari ndikati zvisinganetseka ndikati mboenda kwaMukosanjera patikaenda ikoko ndati netasiro kuti kuchatinobuda vhidhiyo rakaita sei rakakwana dare ratsanangurwa kudaro right nyaya dzairerukira kudzindere family tichinzi sekuru vedu isusu kureva kuti baba vana baba vedu vane chivanhu chavanofanira kudii kugadzirisa mudzinza medu isusu chavaimboita kare kuitira kuti mhepo dzisasumuke because kare kavo hanzi vaibikira madoro nini saka vadzimu mukaita zifi like mafuratira ivo vanokufuratirai futi asi kana vachinge vakufuratirai pavanozodzoka handitika vanogona kudzoka neukasha wakabvuta munhu handitika ndokutsanangura kwazvakaita sei kwazvakaita so zvichitsanangurwa kudaro pakabva panotaurwa nyaya kunzi ano mune kwamakaenda mimi mukanobatsirwa asi kubatsirwa kwamakaitwa ndofunga mune kuvimbisana kwamakaitana nemunhu kuti kana zvichinge zvafamba zvakanaka muchazodzoka modii motenda saka dzimudhara dzangu dzakabva dzacheuka manje dzedzekufirwa nemwana idzi dzobva dzada kutarisa kwandiri bva dzati mudhara ano usatarisa kutarisa kuita sei kukutaura ndobva ndati ano pamusoro sekuru tese takadai so kusanganisira nevakafirwa wangani gomba unewo kawaitodii kawaitoenda futi chobva wadatanga kuti chichizikanzi ano chiregai ndichitaura inini handikwanisi kutaura zvamukuita dii zvamukutaura imimi ini ndindokwanisa kutaura zvandikutaura imimi zvandikudzwa pana vane chinja ndakabata ichi wangane tsvimbo yangu akabata so inenge gudo so handitika wakabva hameno kamutauriro kakaita netsvimbo yavo chibva vanobvunza baba munini vaya zvikanzi right iwewe dauti utiudze une kwawakaenda iwewe handitika ukanopiwa zvawakapiwa ikoko asi iwo une zvawakavimbisa kuti kana zvichinge zvazofamba futi zvakanaka mberi uchadzoka handitika but iwe unodii haunodzoka uniti ndawakapiwa iwewe tagara nati muchikwama nemafuta angaunayo iwewe asi twinhu taita kunge ziti play takasungwa 3 mapfundo zvanga zviri zvei handitika ndofunga zvadaro paipai mudhara wakabva wangokata nyaya zvikanzi ano takaenda sponsor ndeyakatenda zvikanzi aiwa hamuna kutenda zvikanzi aiwa
akanotenda chobva aseka svikana sekuru aya ano chanda kuchikutsura ndakuchikutsura imbomira kupinda pinda andite upombo imbomira ndofunga sekuru akabva ati anopa musoro sore yako ndazonyanya pinda garden pane mukadzi watanga useka waridza hosha yawo pai ndobva ndati anopa musoro sekuru ini nangu handisi kufara ndine bundu because ndatoshata munharaunda yese yandigere ini handiti tokumbirawo kuti inini ndoda kuti mundichenesewo murume uyu akagara apa ndibaba awa ndamai vangu kureva mudzimai wake uye hanzvadzi vangu kureva kuti mwana wake handiti tokumbirawo kubvunza kuti vari kufamba vachitaura kuti inini ndinakadya mwana wavo tokumbirawo kuziva kuti inini ndine pandakadya mwana wavo here uye ndine pandakaromba here ndofunga vakabva vandimisasa ndapedza kutaura sekuru vaiva mukosanjira sikanzi no very sorry chirega hako kuenderera mberi anga ndazviona kare hangu kuti uri kupomerwa nyaya nekuda kwekuti vanhu ava vari kukushatisa hako zita but inini ndichitarisa hauna chawakabata hauna kana pawakaenda ukanziwo wakaromba asi kana vane pawakaenda vakabata kuti iwe wakaita sei wakaromba handiti ngavaende vanotora munhu akavaudza izvozvo vauye kunoku vanondiratidza pawakarombera handitika uye vondiratidza zvinhu zvaunazvo zvauri kuti wakaita sei wakaromba asi ini handina chandikuona chiri kunzi iwe wakaromba handitika ndofunga ndokutsanangura kwakaita sekuru vaiva mudhara webamuna wangu nyakufira wabva atanga kuombera maoko handitika chobva ati sorry sekuru nanga ndakatopesana nevana because ndaimupomera handitika but kumupomera kwandaimuita ndofunga masunungura moyo wangu because kutaudzana panga pasisina chanda kukumbirawo ndechekuti ndakumbirawo kuti mukomana andidzose kubasa wakatokumbira kudzoka kubasa wakakumbira saka ndokumbirawo vandidzose kubasa because mhuri dzanga dzakufa nenzara saka nasekuru ayo nguva dzanoita sei dzandidya chibuda panze then tochiya tozichotaurira nyaya ipapo but ndichambokupai munhu wekuenda naye munotaura naye panze handitika munowirirana handitika ndofunga muromo wakazopedzisa kutaura sekuru vaya wakabva wanditi zvoni imimi kugomba kwenyu handitika kuti mazita asangoramba achifamba kudii nekudii sekufa kwakaita vanhu mumaini kuti musarambe muchingofaifa vanhu mumaini muchitika maaccident mozondishiedza kana mandishiedza toita chivanhu chinofanira kutopa pagomba chinonzi kuchenura gomba sekuru vako kwakaita mambo kuti kana tichinge tachenura gomba muchishanda zvakanaka mazita enyu chirega kushatiswa because apa kushatiswa kwamukuita vanhu nachandikuona makaita sei chamakabata animazona ndokutsanangurwa kwakaitwa nyaya saka nyaya yakanotika ndekuti mudhara agara ane garaji neni infact tichitaura chaizvo mupenhalonga ichisvika mupenhalonga munhu akatanga kuita rich ndiye mudhara wangu alright ndiri nothing ndisina kana chinhu handitika mudhara uyo akatombondipusha negumbo achindidzika mota mangu handitika ndakaita zvokukumbira ndakati ndokumbira umise mota musanditi dzika mota ichifamba imimi neni kana tatadza kuwirirana haisi problem ndofunga mudhara akaramba achinipusha negumbo kusvika anomira pakamukabhiriji so unonzi kurezende so anga nemota yeblue mazuva acho ndakabva ndanodzika so kurarama kwataita kubva ipapapo kwaindiratidza kuti taiti tikangowirirana kana zvewiki taigona kutopesana handiti according nekuti iye anga auda kushandisa chisimba chekuti pabasa pangu inini obva aita pake saka pane here chavakaisawo chekuti kana paine $20 yawo pamaini paipa havana chavo chiripo kana chii zvacho because of which pamaini paipa vachiuya kana mugwara kana chii hapana anything chavo chiri pamaini paipa because pamaini paipa vakauya pachitoshandwa kare pachitopinza mashift achibuda ndofunga gomba rere ndofunga taane 5 years chimaina gomba ripi gomba rere even chero makatarisa maaccident akaitika imomo hapana pakambonzira dhirika hapana kunze kwemunhu 1 akarohwa nemahora chete hapana pakambonzi maini iye yadhirika zvokuti chero even okumaini kwacho vamwewo havo vanozotorerawo maagenest ekuti vanoziva kuti maini vaipinda yakaita yakasimba handitika vanotoziva kuti maini ine future zvokuti from now tichitoenda kumberi togona kumaina futi another 10 years pasina kana chaita sei chaitika pamaini yayo so
ndo pakatanga kubvira magarages nani na Mudhara, because Mudhara aida kuenda iye pamberi pechinhu chisiri chake. Saka ndabva ndamuisira shoulder ndichita yona izvo imi mutonge pasiri penyu. Imi kana mukaya panapa semunhu aida basa, shandei semunhu aida basa, kwete zvokuti mimi mauda kutitonga kana mauda kutiitira sei. So ndo pakatangira magarages papa. Alright, chipedzisa ndoziva kuti panosvibiswa munhu vanhu vemunharaunda vanonge vakutotaura zvimwe zvinhu. Mashoko ababa vako asvika pakudini nemunharaunda, vanhu vakukuona sei? Because kwamukotsa njera taona kuti hakuna chawakanzi wakaromba, but vanhu vemunharaunda havasi kuzviziva. Zviri kukuafekta sei pabasa rako? Nawo iri kuitika ndekuti unoziva pamwe pacho ukatarisa vanhu vakagara undonyatsozoona gani kuti vanhu vakutaurana vakutaura inini andozoona. Saka pamwe pacho even chero mutauni chemu pakufamba cheko pamwe pacho wega unogona kutongopindwa nekapeni kamwe kana kakunyara mukati kaka, but unozongozvishingisa semurume kuti anyway ndisina chandakaita sei chandakaita hazvina kana problem rege ndingofamba. Vanhu pamwe pacho ukasvika even chero vana vakadzi chero neboys nei unotonza umwe achidedzera kuti ndiye kupa video rere like musi uno pandakaenda pamoto ndakatonza umwe asikana achiti ko dzikudarika apa ndodzipa video ripi rere akadzonzi dzakaromba idzi amazing. But zvinhu zvinozongobata hazvo because kutanishwa image nezvinhu zvisiri zvawakaita asi right ngorarana. Ande ndokwasai mose muri eZimbabwe. Nhasi ndava kudanga mvura kwandana baba vaMaskiri. Maskiri ndiye mukomana wanda achimbotaura naye nguva yapera, but tazoti dzimwe nyaya dzinoperera kuna baba, uye baba ndo anenge achiziva. But tazitoona nekunzwa chimwe chinhu chanani singaziva. Imi ndimi baba vaMaskiri? Ko vatakaona pavidhio yatakaposta vakaita vechikuru ndiani? Vakaita vechikuru ndo baba vangu vakabereka. Saka ndisekuru? Sekuru vaMaskiri. Sekuru vaMaskiri? Gosei vanhu vanga vari kuti ndio baba wake? Kwete, baba wake ndini. Because pane handisati ndaziva mazita enyu, but pane umwe munhu ndofunga makaona pavidhio aitoti baba haasi kuchengeta baba vachivanongedzera. Iye uye manje munin'ina kwandiri inini but kwa baba. Ano madzimai wainawo. But sei anga asingatauri nezvenyu? Ipapo manje iye uye manje anoda kuti isusu tisiyane tiparadzane. Alright. Ndofunga tazongotangira padumbu. Ndokumbura muzviintroduce tinatsoziva. Andireka? Aiwa ndinzi waSocha. Ndimi waSocha wacho? Ndimi wane zita ranetsa waSocha? Ndini baba. Alright. Mune ukama wakadini naMaskiri? naMaskiri ndiye mwana wangu namba 3 pakubereka. Alright. Maskiri munhu akamboita sei first of all? Because indamuona hangu but imi baba ndiri kunatsomuziva. Munhu akaita sei? Maskiri munhu akambotambudzika. Alright. Ndichigara naye kusvikira Maskiri akwanisa kuona kuti ini zvokushanda mumunhu handitese handikwanisi. Zviri nani zvangu ndiite zvokukorokosa. Maskiri ndobva aenda kuchikuti kunokorokosa. Ari kuchikuti Maskiri ndobva aona kuti mari haisi kubuda. Maskiri ndobva akwanisa kuchedzwa nemunini wangu inini ari kunetsa pababa uyu kuti uya kupi uya kuno. Maskiri ndobva amutora uchipinda pabasa ushande. Ndobva ashanda ari pamwe nemunina uye vari pamwe chete vashanda pamwe chete. Munina akazoona kuti right vakomana ava andichakwanisa kwachengeta. Vakomana ndobva vadzinga panzvimbo vanga vachigara. Vakomana ndobva vanogara panzvimbo yavo vari vega. Vava vega akati toita sei? Patiri kushanda isusu hapana. Vega tivhure edu nzvimbo yekuti tikwanise kushanda. Ndobva vavhura yavo maini. Kuita kwe7 months vasina chavakawana. Kusvikira vakomana vatanga kuwana mari vari panzvimbo ipi iyoyo. Baba wewe ndobva uya futi pamaini ipi iyoyo. Vanangu ndikukumbirawo inini nenhamo ndibatsireiwo. Zikanzi baba ngatipinde ngatishande. Vakushanda papo baba wewe manje vakuda kudzika futi vana vai pamaini ipi iyoyo. Vana ndo vakati kwete azviite kuti mudzinge isusu kapana. Isusu pana pande pedu takavhura tiri 4 kwempano mukudei. Tango kuti mubatsirike nemhuri yenyu muri papi muri pano. Ko zvama kuita zimuchiya muchiba maini muchienda muchiba muchita kuganyambadza tinokurarama sei kusvikira kugara tuka Maskiri. Maskiri munhu anda zvezvibhake here haade zvokurwanwana muruzwana. Saka pabasa iroro manje Maskiri ndiye akanga aita senior ukuthi ndiye muridzi. Pane zari pai riri papo zvaisponswa zvese pazvinosponzwa naMaskiri. Mari dzese dzinobatwa naMaskiri achizopawo
vashandi vanenge varipo. Saka uyu nina wangu manje zvinhu zvakamurwadza moyo kuti wewe sei usiri kupa inini chi usiri kupa inini mari. Ini maskiri ndi baba wake. Maskiri ndizo kuti aita mari pakatanga kutenga motikari. One yakatenga. Akasuma ni baba ni motikari ndaya ni motikari. Ndikuita basa mwanangu. Chenda kuna sekuru wako. Kuriwa baba akabereka ini. Ndoko anenda chendisa uchikafu kupi iko kuna baba wakabereka. Saka munhu ari kunetsa uyu akafirwa nechi ni mwana ndiye ari kunetsa kuti ava pakazobuda mari pamaini pansana pokuti auraya mwana wangu. Kumashure kumaskira aimbozvibatira mari dzake. Aizvibatira mari dzake. Hakusi kuti pakazofa mwana ndo pakazotanga bara. Agara chingobata mari pesa chingobata. Saka sei pazoita musiyano pakuti sezvo munhu aigara achingozvibatira mari. Tichinatsotarisa zviri kuita kunge pakazofa mwana ndokunatsokuromba kwanga akaita. Ipapo manje. Saka ndokumuromo tinatsotsana aimbobata mari kanoti zuru kumashure aitotambudza zvoti anga asikabati kana dhora. Aitobata mari. Inachombotumirawo mari. 300 wontumira youya. Ndaita mari kuno kundata zvakanaka mwana. Alright. Ndabva ndakubata ipapa. Pane muromo waifamba zvinzi masvikira hati. Mimi sababa wake musati mambowana kana dhora. Ndokuti mishonga yake inatsoshanda. Anonyepa ipa makuwa yaye manje. Ini ndogara kumusha. Ini handishande. Pamusha pandogara ini chandinokohwa chese munda chese peteza ndotengera maskiri, mbacha ndotengera na maskiri. Iye izvo zanotengera atenga bag reboots izvozvo dzirumu. Izvozvo bag reboots room. Rantengera nire muri yese yandinayo kubva kuvanangu vese vandakabereka inini. Nevazukuru vangu vese vatengera izvozvo boots. Hakuna chasingatengera ni maskiri. Saka chinhu chinoita kuti munhu azosvika pakuromba because kupomerwa chinhu chakaita sekuromba zviri very serious mazuva manje. Saka chii chinozoita chamunonatsoziva kuti nokuti isusu hatisi kutonatsoziva kana muchiti chikafu munopuwa mari munopuwa sei kuzovenga zvekuzosvika pakupomera munhu kuti akaromba. Nyaya iri apa manje kuti akaromba manje inyaya yekuti ningi angachida kuti mugodhi uyu abve pai adzingwe pai pamugodhi apa. Iye akadzingwa pamugodhi apa asara badi obva ashanda. Pakaitika accident nemusi wa 18 December. Uyo anga ari kuchifarira maskiri. Basa ranga singashande maini anga akatova. Izvozvi maini kuti watange kutora mari izvozvi mai manje. Anga achito iye ari kuchipatara achimanija uyu ndiye manager uyu. Kusvikira izvozvi vawana mari iyoyo. Vawana mari iyoyo vabva kuchipatara uko mwana afanzi. Mari yaputika because mwana adi mwana afa. Koda anga akafa maskiri mwana uyo ozofa futi. Anza ura mwoyo ndiyani. Paizogona kunetsa mhinduro zvadzo isusu taitodzishayawo mazuva. Saka ndonyari kunetsa manje. Saka munhu asiri kunzwisisa baba vedu okubereka isusu kuti atorisarisa musoro pamwe chete asiri kukwanisa kutora musoro pamwe chete. Akudhiraivha noupi nouyu. Ini ndikasvika ipapo ndiri kunzi inini ibva apa ndi baba wangu. Ndo zviripo izvozvo. Mwana wanga akanosvika ipapo ibva panapa asi sekuru wako ndi baba wangu. Saka ndiri kutorarama nemhuri yangu manje. Koko ndichaenda kwa baba nchiti kudii. Taenda kwatakaenda uko chinzi tingatitsvage kuti ndauraya mwana ndiya. Tisati tasvika ikoko. Ndinatse kune ava munokwanisa kuintroduce. Alright. Ndiani wenyu? Uyu ari apa uyu ndisahwira wedu. Vaive kofuti kwamaka. Vaiva wanga varipo. Nekuti takuda kusvika ikoko. Imi mambo vakazoti munofanira kuenda kwaMukotsanjira. Pakati penyu here pane akamboenda kwaMukotsanjira before? Takaenda. Aiwa before. Kumashure. Hamusati mambotaura naMukotsanjira. Kana kakarike kutotanga. Zvoti pamakaenda kwaMukotsanjira manga muri sure here kuti zvinofamba sei? Isu patakaenda isusu takanyisa kuziva kuti kwatiri kuenda uko tikunobuda hakuna chiriko chakaitika. Wozi Mukotsanjira taona video ndichari player zvakare kune vateereri vedu. Achinatsotaura achiti maskiri uyu hapana chaakabata. Chokwadi. Ende ndakaona kuti vanhu imi hamuna kunyanya kuvhunduka. Hatina kuvhunduka takanyatsa kuziva endi mari iyoyo muridzi ndiye aifanira kabvisa maripi iyoyo yokuti ndikuda kuziva munhu akauraya chi mwana wangu. Asi mari yese takabvisa ndizo. Yese mari takabvisa yese zati 550. 550. Nganga yekutanga tikabvisa 150. Tikaenda number 2 tikabvisa 400. Kuti mubate chokwadi. Tibate chokwadi chiri isusu. Iye muridzi achingopenga chita chingotaura chete. Muridzi hapana chaakabvisa. Hapana chaakabvisa kana sendi. Kana dhora. Kana dhora rakabvisa. Kuti anzwe kuti mwana wake akadii. Haana chaakabvisa. One thing. Indiri muzvikuru maskiri. Alright. Kana wamunhu achitora namba idzo ndodanga mvura. Vesha maskiri zvizhinji anoita ameni. Alright.
kana takatukaniswa basa mari basa zvikuita sei vese zvavo hapana chavanoita nesekuru chebasa kana upenyu ndosoka muri kuona tipano nana sekuru tatune weekend hafu pana taivavinga nyaya dzipo idzodzo asi chinhu chandinoda kunge ndoda kudzora mashiri mujaha chinhu chokuti Maskiri aita accident musi wa10 Maskiri akada accident nababa vasingatotauri vese satotaura zvouromba upi wabuda nhasi vanga vasingaonani sei baba vaiti vakada kutochinja vari kuda pamai vaiti usandibvunze nekuti ndini baba wangu uye bvati aiwa kamaini hashangu ndega ine vamwe pai vasina ukama neni saka zvitoti muchingotora mari muchienda asi chinhu chino chamunofanira kuita mimi chekuti dzokai paground mubvunze isusu kwete zvekuti munotikonzeresa zvinhu zvakadai so baba vakatadza kunzwisisa vakabuda vakanotora mine vemine chacha minister of mine vakawaipa mine vakasvika vada kuvhara mine takafonerwa kuno kudanga mvura saizvezvi takaenda kumine takaona pakazara mota pana ana Scott ana Steny hama dzasapwanya vakuti tikuda mine kuburikidza naiye futi akuti mine ndaiti sendaitorwe bhoza handisi kudya mari pamaina zvikanzi Maskiri baba yenyu mine makatidzinga wani makati hamukwanisi kushanda nani nesusu nyaya ndivaperi yakaita sei yakadaro takati zvapfuura right mwana aita accident ndishuwa ndakafonerwa ndiri kuno Komba mwana aita accident paroad ndakati right ndakakwira Komba ndakamhanya pahospital ndakamsvika asakasvika takapfuura takaenda right mwana auya muhospital baba vakataura kuti inini handikwanisi kuti ndirambe ndichimuona kana kuti nditere zveurwere hwake handiti inini ndinoda kuita zvinhu zvangu uye handine nayo ndivatobuda ndibvaenda kubasa kwani ndibvaenda kumaini koko futi still ndivasvika achitoba matombo kumaini akaenda akanogaya matombo akatenga firiji akatenga chii uye munhu ari kuchipatara kuti nemufana wekuti baba hamungatore zvinhu inini ndichiita ndichirwara ndivotenga kutaudzana futi mashoko futi nani nomufana mufana ndebvanyarara right ndisho accident yadaro tikagara tikati zvinhu zvapfuura takutotsura mwana ari pakati pekurwara asati apora ndo patakangonzwa kumakuseni mwana arwara mwana atakurwa aenda kuhospital takati zvakanaka kumakuseni kwacho ndo pakazoti taenda pamba manheru ini semuzukuru wake nasekuru hanzadzi amai vaMaskiri takaenda parufu remwana takararapo kwakunoedza takanzi nasekuru hanzadzi yake uyu socha hanzadzi yake yemukadzi wake ndiye akataura kanzi anondarota upi ndopakatangira chi nyaya wanipa ndarota hope dzekuti mwana afa panapa ndarota ndaona amai vaMaskiri ndaona mukoma wavo ndaona munin'ina wavo ndaona sekuru vake zvichiroti vanhu vakadoma vese vanhu vakaya kuno kuzoona urwere hwani vaMaskiri zvikanzi vanhu ndavaona vari pabhani bhani raitaura ndiri kumangura kufamu kwatakambogara tese kumangura pamini bhani iri ndariona rakadai ndaona nyoka ichipupuruka mudenga ndaona zvakati pamusoro pemwana uyu bamwe mwana anafa zvakanaka ndakati mukoma zverufu rwemwana nezvehope musasanganise mwana avigo zvakaita sei zvakanaka ndishuwa ndamutsura hana kunzwisisa same time ndibva tobva papi pandiri ndibva ndenda kuna sekuru vaya zvichireva kuti nditezvara vavo ava sekuru ava ndibvaudza ona chesangu ndarota sisi vako ndarota iwewe ndarota ana sisi vako vari 3 newe tiri kwanga tiri but sisi vako amai vaMaskiri vanga vapfeka gemenzi rutsvuku zvareva kuti paurwere hwemwana pane zvavanoziva takanyarara uyu akati uri kunzeremzera ndakandakandekumba takabuda takaenda Kumba ndakakwira ndakaya kuno ndopandaenda kuHarare kukesi yaMaskiri accident ndichidiwa nepolisi kuHarare kunoita mapapers ake kuti kuestorwa statement tati right ndipandakafonerwa nasekuru vai zvanzi mzaya ndakati sekuru zvikanzi ndikukumbira udze amai vaMaskiri nevakoma wavo nahanzadzi yavo ndisati ndaviga mwana wangu ngavauye vandiudze kuti mwana wangu afa sei mazvinzwa ndakasimudza foni ndakafona sekuru vanga vari kuno gogo vanga vatobva kuno vaenda kuKumba hatori Kumba zvanzi iwe uri kuti kudinda ndoniedza ndaita sei dzanganza saka ndiita sei sekuru zvikanzi vaudza ndadai ndapira mimi ndima nzadzi zechi ndibvaudza nzadzi dzavo ndakuno kumapatroro iko ndima kauri achi mwana vanza zvandopedza kutaura ndima kauri ya mwana
Takati alright teta alright. Nibaramba chindifonera cheta achiti vanhu avo ndavauye kusvika ndavaika mwana wangu. Ndisho ndakazopesera ndadzima foni. Kwakuma neruso ndakubva kuHarare pandakasangana nemota yatakura bhodhi remwana yakwenda kuChingwe. Ndipo ndakazonzwa mwana avikiwa. Takagara tichita hama yemasikiri ndivo vauraya chi? Vauraya mwana. Atakazatisi. Pamata mazuva mashoma achinja. Masikiri akaromba auraya mwana wangu. Sei paakaita accident pakafira vanhu. Pakafa vanhu. Sei pamaini pakafira chi? Pakafira vanhu. Zvichireva kuti pamaini kufira kwevanhu pamaini, vanhu havana kufira mumaini medu chete.